ndinokwase mose nzvimbo kwesikwamuri kokoko. Nhasi zvadotite tinoti tikontinye kubva pazvidzidzo zvatange tichifamba nazvo chine musoro unoti chimiro chewakafa nemasubtitles atanga tichibata. Mukarangira pachidzo chekutanga chine musoro wekunoti munhu chii ndoyange resubtitle. Then pachidzo chechipiri part 2 pamusoro pechimiro chewakafa part 2 subtitle yachona yange iri pakuti vakafa pane chavanoziva here kana kuita. Nhasi tinoti tiite part 3 I think ndo inonge iri last part yedu theme yatinayo ine chekuita nechimiro chewakafa. Saka papart 3 yatinayo mukati mezuva nhasi ine subtitle inoti zvipoko mukatarisa kubva muzvidzidzo zvatakaita zvapfuura takaona izvo kuti 1 guruva revhu plus mweya handiti upenyu ndopanozobuda munhu mupenyu. Nechirungu rinofanira kuti and men become a living soul. Uye futi zvakare tikaona futi zvakare kupatsana kwemweya weupenyu uyu handitika neguruva kandi nebhodhi iyi ndiro rinonzi rufu. Kana munhu achinge afa hapana chaanokwanisa kuita, kufunga, haakwanisi futi zvakare kudzoka, uye futi zvakare hapana chaanoziva, haarumbidzi Mwari. Tikaona futi zvakare kuti even godo, rudo kana kuengwa kwawo zvose zvinobva zvavo, zvese zvinopera musi wavanoita semusi wavanofa, ndopazvinopera zvese. Saka nhasi tine mubvunzo watoti tibate nezvawo unotiwo saka zvipoko zvimbori zvii, ndo mubvunzo watoti tibate nezvawo, ndo subtitle yedu mukati mezuva nhasi part 3 yachange. I think this is our last part. So tichaona kuti bhaibheri rine zvimwe zviitiko zvinoshandiswa nevazhinji kudzidzisa kana kuedza kubuditsa pfungwa yekuti munhu kana achinge afa anokwanisa kudzoka. Zvinotipikisane futi zvakare nemavhesis atakaverenga kubva pachidzidzo chechipiri chatakaita part 2 yedu yange neyekuti wakafa pane chavanoziva kana kuita. Vanhu vazhinji pane mamwe mavhesis nezvimwe zviitiko zvakaitika mubhaibheri zvinoshandiswa nevanhu vazhinji kuprova pfungwa. Saka nhasi zvadoti tiite ndezvekuti timbonzwe kuti pane zviitiko izvizvi vakanga vari vakafa here vaidzoka kana kuti chii chainyatsa kuitika. Muchaona kuti nyaya yekutanga yedu tibate nezvayo toti tibate nyaya yaSamueri naSauro. Vazhinji tinoiziva nyaya yaSamueri naSauro iri kuna Samueri wekutanga pachapter 28 tichizodzeke tichienda nayo. But tisati taerenge ukoko nhasi padoti tange napo ndepekuti tiwerenge 1 Samuel Samueri wekutanga chapter 15 pavhesi ya34. Pane zviitiko zvakaitika kumashure zvakazoleita kana zvakazotungamira kuti Sauro asvike pachimiro chaakanga ave chekuti akanga asisina communication naMwari. Chii chakanga chakonzeresa? So mukaoneka panapa pana Samueri wekutanga chapter 15 pavhesi ya34 inoti zvino Samueri akaenda Rama naSauro akakwira kumba kwake paGibhea kwaSauro. Samueri akasazouyazve kuona Sauro kusvikira pazuva rokufa kwake, asi Samueri wakachema Sauro naJehovha akazvidemba nokuti wakanga aita Sauro mambo waIsraeri. Tese tinoziva nyaya iyi yakaitika kumashure mushure mekunge anzi aende anorwisa rudzi urwu, aende kunorwisa iye akutora zvimwe zvinhu kuti akatendera varanda vake kuti vatore zvimwe zvipfuyo zvokuti vaende kunopirisa. Iye akazonzi ingwani manzi muuraye zvese, haana kutera shoko raMwari raakanga audzwa. So zvakazoitika ndezvekuti mushure mekuda kwaizvozvo Samueri akaenda kwaari akanotaura naye akamuti nekuda kwezvawaita izvizvi Mwari abvisa atora ushaka kubva kune mumweni. Then Samueri panapa zvinobva zvanzi Samueri haana kuzouyazve kuna Sauro kusvikira pazuva rokufa rake, which means this was the last time ndounguva yekupesa yavakaonana kandi shoko raMwari parakauya kuna Sauro kubudikidza naSamueri. Ndozvatikudzidza pavhesi. Saka tikazonge taakuzobata pachapter 28 ya1 Samueri ndopane nyaya dzakaitika. Saka ndichange ndingoverenga, handisizoverenga chapter yese but ndichange ndichingoverenga mavhesis akatisiyanei pachapter. Ndichangoverenga I think ma5 verses. But pfungwa yakakosha dotibate ndeyekuti Mwari kare kutaura kwawaita kana kusvitsa meseji kwawaita kuvanhu aisvitsa kuburikidza nemaprofita handitika. Saka panguva iyi muprofita aishanda naMwari akanga ari Samueri. Ndiko Mwari ndiye munhu waisvitsa shoko then ozosvitsa kuvanhu kana kuna mambo. Saka panapa which means Samueri kusaenda kuna Sauro kana kusazona futi zvakare naSauro, which means panga pasisina connection kana panga pasina communication between Sauro naMwari, nemhaka
nemhaka yekuti muprofita aisvitsa shoko raMwari richibva kuna Mwari richiuya kuna Sauro akanga asisingachamiri pamberi panhu, haana kuzomirazve pamberi paSauro kusvikira pazuva rake rekufa. So pakanga pasina connection. Ndopfungwa yakakosha yataiti kuti tiverengere pachapter 15 kuti tinzwise kuti chii chakanga chamboitika kumashure. Sauro akanga atadza, Mwari akazvidemba, Samueri haana kuzomira futi zvakare pamberi paSauro kusvika pazuva rake rekufa. Ndopfungwa yakakosha yatabata nezvayo. So ngativerenge pachapter 8 pavhesi ya5 tinzwe kuti chii chakaitika panyaya yatotibata nezvayo inoti zvipoko zvimbori zvini, nekuti panapa pane futi chimwe chakaoneka chipoko, asi chipoko chainzi ndiSamueri. Saka tinzwe kuti bhaibheri rinoti kudini, ndiSamueri here kana kuti pane imwe tsanangudzo yatinokwanisa kutibatsira kuti tinzwise kuti chinyi, sezvo muzvidzidzo zvapfuura takaona kuti vakafa pana chavanoziva, havakwanisi kumidza Mwari, havakwanisi kudzoka, havakwanisi futi zvakare kumuka. Saka chii chakaitika apa? Ndopfungwa yakakosha yatotibata nezvayo. Saka ngativerengere vhesi 5 iri kuti, zvino Sauro wakati achiona hondo dzavaFiristia akatya, mwoyo wake ukaderera kwazvo. Sauro akabvunza Jehovha, asi Jehovha haana kumupindura, kunyange pakurota kana nendimi kana navaprofita. Ipapo Sauro akati kuvaranda vake, nditsvakire mukadzi unosvikirwa ndiende kwaari ndinomubvunza iye. Varanda vake vakati kwaari, tarira, kuno mukadzi unosvikirwa paIdhora. So panapa pfungwa yake yatiri kuona ndeyekuti pakanga paine hondo pakati pemaFiristia nemaIsraeri. Saka zvakaitika ndezvokuti Sauro akanga akutya, mwoyo wake kwanga kuderera nenyaya akanga achiderera nekutya vavaFiristia. Saka akaedza kubvunza Jehovha, asi Jehovha haana kumupindura nemhaka yekuti pakanga pasisina communication. Sauro akanga azvibvisa pamberi paMwari nekuda kwechivi chakanga aita, saka Mwari haana kumupindura pakubvunza kwake kwakaita Mwari. Zvanzi kunyange pakurota, which means kunyange pakurota kana nendimi kana navaprofita, which means hakuna communication yakanga iripo between Mwari naSauro sezvatiri kuona panapa. Saka Sauro akabva abvunza varanda ake kanzi, nditsvakire mukadzi unosvikirwa. Nemamwe manzi akaenda kusvikiro, andika ndokwakazoenda pakupedza. Chazobata kuti pfungwa iyi iri kubva pano. So zvaitika zvadaro, pane mumwe mukadzi akanga ari paIdhora. Mucharangarira futi kumashure kuti Sauro pamazuva ake kutanga akanga aparadza masvikiro ese akabvisa, akati handinoda kuzviona. Then panguva inepa pane vanga vasara vashoma, one wachona ndiye mukadzi akanga achiita basa rake muchihwande, aisvikirwa. Saka panapa ndopanokuti achimtsvagire munhu anosvikirwa ndiende kwaari ndinomubvunza iye. Vanhu vakakati no problem, kune mukadzi unosvikirwa uri paIdhora. Saka zvino mukazverenga pavhesi ya11 yese muchapter ya28 yefirst Samuel inoti, zvino mukadzi akati saka Sauro kumashure kweSauro akabva aenda kwakaenda kwanika. Zvino mukadzi uyo akati ndinokukwidzirai aniko? Akati, ndikwidzire Samueri. Mukadzi akati achiona Samueri akadanidzira nenzwi guru. Mukadzi akataura naSauro akati, mandinyengerereiko nokuti ndimi Sauro? Samueri akati kuna Sauro pavhesi ya15 Samueri akati kuna Sauro, wanditambudzikireko uchindikwidza? Sauro akapindura akati, ndinokutambudzika kwazvo, nokuti vaFiristia varorwa neni, naMwari wabva kwandiri, haachatongondipinduri kunyange navaprofita kana nokurota. Naizvozvo ndakudana ini kuti mundizivise zvandinofanira kuita. So Samueri akanga achitozoti Samueri akanga afa, ende pahondo iyi akabvaenda kusvikiro kuti aiziva kuti kune zvinoitika kana munhu achinge aenda kumasvikiro, kune zvinouzwa. Vazhinji vedu according neculture yedu tinotozvinzwisisa kuti vanhu vanoenda kumasvikiro achinobvunza zvinhu nekuita sehanditika. Isu pfungwa yekutanga yakakosha yatotibata nezvayo ndekuti Mwari haashandi nemasvikiro. Ndichazoverenga mamwe mavhesisi anotsikira pfungwa idzi. Mwari haashandi nemasvikiro, hapana ukama pakati perima nechiedza. So Mwari pachake iye pakanga pasisina communication between Sauro naMwari anditika, sezvatiri kuona pamavhesisi aya. Even Sauro akatoadmita akati, Mwari haasi kundipindura, even pakurota kana navaprofita hapana. Saka ndatuya kwaari kuti mundibatsire kuti ndizoti zvichange zvakamira sekuhondo. Then svikiro iri rakabva raita pakabudani, rakabva raita zvatinoita. Samueri akaonekwa ndika zvikanzi panapa Samueri akabva ati kuna Sauro, wanditambudzikireko uchindikwidza? Mukarangarira mavhesisi ose atakaverenga pachidzidzo chechipiri takaona kuti munhu akafa haakwanisi kudzoka kuupenyu. Pane imwe pfungwa futi zvakare yakabudiswa naDhavhidhi yekuti mwana wake pamushure mekunge afa akati, iye haachakwanisi kuuya kwandiri, asi ini ndinokwanisa kutenga kwaari.
handitika. So hazvikwanisi kuti munhu akafa adzoke. Saka nemamwe manzwi zviri ndizve ko chii chakaitika apa ndonyaya yekuti bati nezvai. So panapa pari kuzonzi akamubvunza Samueri akatsanangura kuti naMwari wakabva kwandiri, vaFiristia vadorwa neni, Mwari wakabva kwandiri, haachatongondipinduri kunyange navaprofita kana pakurota. Saka nemamwe manzwi Mwari nzira dzaaishandisa kukomuniketa naSauro dzakanga dzisingashandi. Handitika panapa pari kutaurwa nyaya yesvikiro iri yemunhu anosvika. Tese tinozoti Mwari kubva kare akanga asingashandisi nzira yekushandisa svikiro kuti akomunikete nesu, nekuda kwezvatinodzidza mukati meshoko raMwari kuti Mwari haashandisi nzira idzodzo dzine chekuita nen'anga nezvemasvikiro. Mwari aitaura navaprofita kurota kana kuti asi ndonzira dzaanokwanisa kukomuniketa nadzo. So panapa zvacheta mukati mezuva ranhasi, handida kuverenga the whole story, but angotibata kuti pari kunzi svikiro rakaunza Samueri akadzoka akauya akataura naSauro, handika akamupa meseji yezvaida kuzoitika mangwana. Akabva kutomutsanangura kuti iwewe nevana vako muchaparira kuhondo so forth, handika. So ndazvoda kuti nditi nezvekuti ndikupei kunzwisisa kwangu inini kuti chii chakanyatsa kuitika pana Sauro. So ndichakupai zvandinotenda, asi zvandichaita ndezvekuti ndichada kuti nditange ndaverenga sandatsanangura zvataona pachapter iyi, pachapter 28 yaFirst Samuel. Ndichada kuti titange taverenga futi zvakare mamwe maverses kubva mune bhuku rinonzi Madzimambo okutanga chapter 22 chatangira pavhesi ya3, kana kuti First Kings chapter 22. Nditika pavhesi ya3 panapa iri kuti ipapo mambo waIsraeri akati kuvaranda vake, munoziva here kuti Ramoti Gireadhi nderedu, asi isu tigere hedu tinyerere tisingaritori kuna mambo weSiria. Akati kuna vhesi ya4, akati kuna Jehoshafati, uchaenda neni kundorwa naRamoti Gireadhi here? Jehoshafati akati kuna mambo waIsraeri, ini ndakaita sewe, navanhu vangu savanhu vako, namabhiza angu samabhiza ako. Vhesi ya5, Jehoshafati akati kuna mambo waIsraeri, dombobvunza hako shoko raJehovha nhasi. Panapa tiri kuona chakaitika necho. Jehoshafati akanga ari mambo emaJudha, then mambo emaIsraelite akanga ari avo. Saka panapa Jehoshafati anovhizita achinoona mambo waIsraeri avo, handitika aenda kunovhizita obva ati kuvaranda kuti munoziva kuti Ramoti Gireadhi nderedu, asi iye zvinezvi zvina mambo weSiria. Saka ndetinotora ndopaanobva akurukura naJehoshafati mambo waJudha akati, munoderi kundibatsira namambo waJudha? Hapana chakashata, vanhu vako, handika mabhiza angu mabhiza chi mabhiza ako, ini ndakangoita sewa, handika. Saka Jehoshafati mushure menguva asati waenda, Jehoshafati anobva ati dai tambobvunza shoko kubva kunani? Kubva kuna Mwari tisati taenda, timuone kuti Mwari ari kuti kudini. Mwari anoti chaunoti Israel pane payakasplita mushure mekunge mekusawirirana, mushure meSolomoni afa, pavanhu vakakasitera nezvakazvita kuna Rehobhoamu naJerobhoamu, ndokwaikatokusplita kwayakaita. Saka papane imwe nechinenge yakangonzi Judha yanzi Israel. Saka kuna Judha ndo line rakasara ndo raitomboita zvakanaka vachimbofamba nenzira dzaMwari. Ava vakabva vatorasika vatanga kuita zvakaipa. Even avo vatiri kuona mukadzi wake tinomuziva ainzi Jezebel akatanga kuintrodusa vaprofita enhema nekuintrodusa kunamata kwezvifananidzo and so forth. So ndo musiyano wakanga uripo. Saka Jehoshafati ainzwisa kuti pane zvinhu zvinji tinofanira kutanga tabvunza Jehovha toona Mwari anokuti. Ndosaka apa aintrodusa nyaya yakati before tisati taenda ngatitange tambonzwa kuti shoko raJehovha rinoti kudini. Then panapa tikazoverenga kuvhesi ya19 yaMadzimambo okutanga yechapter 22 inoti vaprofita vauya vataura zvavakataura. Akatanga adaidza vaprofita vavo waJezebel vakauya muprofita waKristu vakamuprofita vakati aende mambo muchanokunda chichanika. So vhesi ya19 kuti Mikaya akati, zvinochinzwa shoko raJehovha, ndaona Jehovha agere pachigaro chake choushe nehondo dzose dzokudenga dzimire naye kurudyi rwake kunoruboshwe rwake. Ipapo Jehovha akati, ndianiko uchanonyengera Ahabhu aende andourava paRamoti Gireadhi? Zvino vamwe vakati zvokuti, nomumwe akati zvokuti. Zvino mweya ukabuda ukamira pamberi paJehovha ukati, ini ndichanomunyengera. Jehovha akati kwaari, neko? Iwo ukati, ndichaenda ndichava mweya wenhema mumiromo yavaprofita vake vose. Iye akati, iwe ndiwe uchamunyengera, uchakundawo. Enda
enda hako undoita saizvozvo zvinotarira Jehovha wakaisa mweya wenhema mumuromo waprofita wenyu ava vose, asi Jehovha wakataura zvakaipa pamusoro penyu. So nyaya yakaitika ndeyekuti vaprofita vayataura zvavakataura pakabva panzi yakabva asi hapana here mumwe muprofita pakati paIsraeri anokwanisa kutibatsira. Zvanzi hapane mumwe anonzi Mikaya, asi muprofita uyu unongotaura zvakaipa pamusoro pangu. Zvana Jehovha Shafati aiwa usamusadaro, akachitaura kuna Ahabhu kunzi ngatimudaidze tinzwe shoko raMwari, nokuti pakadaidzwa apa mhinduro yake yakapa apa pamanje pataunenge pavhesi ya19 apa iye akatsanangura akati ndaona vaIsraeri vachipararira semakwai asina mufudzi, which means Ahabhu aizvora gohwo ndekoko, then haana kufara nazvo. Then ndozvatakuona apa uchitsanangura kuti chinzwe manje zvaitika. Pane discussion yaitika kudenga, ndosaka ari kuti Mikaya akati zvino chinzwe shoko raJehovha. Ndakaona Jehovha agere pachigaro chake ichocho, which means pakatogarwa pasi kudenga nengiro dzakanga dziripo, Mwari achitsanangura nditika zvikanzi nehondo dzose dzokudenga dzimire naye kurudyi nokuruboshwe rwake handitika, which means masaizi Mwari akaitwa sort of like a comment kana council iri kugarwa pasi. Zvikanzi naJehovha ndianiko uchienda kunonyengera Ahabhu aende kunorwa neRamoti Gireadhi andika aende kunorwa neRamoti Gireadhi. Saka maangels aya wangova vari kunzi hondo dzose dzakanga dziri kudenga dzikapa maideas adzako tikadai tikadaika. Zvikanzi pavhesi ya21 zvino mweya ukabuda, which means pava nomwe mweya wakabva buda ukati pamberi ukamira pamberi paJehovha ukati ini ndichanomunyengera. Jehovha akati kwaari neko, iye akati ndichaenda ndichava mweya wenhema mumuromo wavaprofita vake vose handitika. So which means vaprofita ava patone mweya wakatoya handitika, mweya ukavanyengera pane zvavaitotaura, vaitotaura zvinhu zvavaifuridzwa nemweya uyu wenhema ndika wakayanika. Zvikanzi ndiyo uchanomunyengera uchiita chianzi ndopazonzi aiwe chienda zvako. Hanzi naizvozvo zvinotarira Jehovha wakaisa mweya wenhema mumuromo wavaprofita wenyu ava vose. Then zvese zvakabva zvataurwa zvikabva zvaitika. Saka nemamwe manzi tokonti panapa paitika discussion yekudenga. I'm going to suggest kuti this evil spirit kandi mweya uyu mweya wenhema uyanika yakanga ari Satani ndeyakasvika akabuda ipapo akashanda ndeyakazoenda kanonyengera vaprofita vaisi wenhema vaya vayanditika vakataura nhema kwamuti anoenda kuRamoti Gireadhi. Zvazvitori discussion yange yatiitwa kare kuti Ahabhu achaenda anofanira kufira kuhondo, zvinhu zvinenge zvodai. Saka nekuda kwepfungwa yakauya ndiani kuchienda pati padiscussion, then mweya wakaipa Satani akabva abudikira. Sezvatinoziva kuti kuOld Testament pane dzimwe pfungwa dzatinowana Mwari paanogara pasi nevana vake kana dzimwe ngirozi, Satani anouya pamberi pake. Sezvatakaona pana Jobho akauya futi zvakare, mubhuku raJobho tondomuona achimira pamberi paMwari katatu, Mwari akagara pane madiscussions anonge achiitika then achibva angopindirawo. So this is the same situation futi zvakare yatiri panapa. So chatiri kutanga chekuona ndechekuti mushure menge zvadaro paitika decision iyi vaprofita vaya vakatanga kuprofita vachiita zvavari, asi kwakanga kuri kushanda kwani kwemweya uyu wenhema nditika kutsanangwa nezvavo panapa. Saka kuti nhema kandi deception inouya kune avo vasiri vana vaMwari kana kune avo vanhu vakazvipatsanura kubva kuna Mwari kana kuti vanhu vasina ukama naMwari, ndokunouya deception. So mune imwe nguva Paul anotonyora achiti God shall send them a strong delusion andika, which means Mwari achavatendera kuti vave exposed kune zvinhu izvozvo. So sezvatiri kubata panyaya yaSauro tinoziva kuti tese isusu akanga ave property yaSatani nemhaka yekuti nekuda kwezvichivi chaakaita akanga atozipatsanura naMwari, panga pasina communication iye naMwari andika. Saka anga property yaSatani, which means akanga ato exposed kunhema kana kune zvemasvikiro nezvomwanga nezvimwe zvinhu. Saka Satani aikwanisa I believe kuti zvakaitika kudenga padecision pakatogarwa pasi futi zvakare pakatika decision pakatoshandiswa futi I think sema-events akaitika pa futi zvakare panguva yaJehoshafati naAhabhu pavaida kuenda kunorwisa Ramoti Gireadhi. Ndozvimwe chete futi zvakare zvakada kuitika futi zvakare panguva iyi yaSauro anditika panga achirwisana nemaFiristia nekuzorwa kwake. So muchatonzi mwezvino iye Samueri akabva atobuda akataura naye, asi tinoziva kuti akanga asiri Samueri chaiye nemhaka kuti Mwari haangashandisi masvikiro kuti amutse muranda wake anditika, haisiyo nzira yaMwari, akanga asiri Samueri chaiye. Ikanga iri mweya zvino yakanga yabuda ine chimiro chasanga chazobudisira mamwe mavhesisi anosapota pfungwa idzi kuti zvinokwanisika kuti mweya zvino iite zvinhu zvakaita saizvozvo ndika.
so ndozvakabva zvaitika. Then pabuda asi zvinhu zvatodiscusswa kare, imwe yanga ichitoziva imwe yanga ichitoziva kuti mangwani zvichafamba so iye Sauro aizofa nevana vakanditika. So nekuda kwaizvozvo this is the same thing zvakaitika. Saka Mwari akatendera kuti mweya yakaipa ideliver message ikandisvitse message kwaari. Saka zvadoti panapa ndezvokuti tiverenge futi zvakare mamwe maverses anoratidza kuti Satani pane zvimwe zvinhu zvaanokwanisa kuita kana zvaanotenderwa kuti aite zvatisingakwanisi isu sevanhu, asi mukuita kwazvo kazhinji zvinonga zvine chekuita nekufurika kwevanhu, especially vanhu vasiri vana vaMwari, vasiri mumaoko aMwari, ndo vanofurika nekuda kwezvinhu izvizvi. Nyama yekuti vana vanonga vasingazivi chokwadi, saka vanova exposed kune zvinhu zvakadai nemhaka kuti havana kukama naMwari. Saka kazhinji ndo zvinoitika kwaari, ndo saka vanhu vazhinji vachizofurika kuti munhu akafa anodzoka, haakwanisi kudzoka. Panapa tatoona kuti based nezvatamboona, it was not Samuel akadzoka. Samuel based nezvidzidzo chatakaita chidzidzo chepart 2 taona munhu akafa haakwanisi kudzoka, hapana chaanoziva, godo kuenga zvese haasisina kana ziva, kune zivo kushiyeuranika. Saka akanga asiri Samuel. Yakanga ingori same event yakaitika panguva yaAhabhu naJehoshaphat, ndo zvangoitika futi zvakare panguva nekuti kwai kuri kuzoshanda kwaSatani. Ndiye akatoenda, ndio mweya zvino akati mweya wenhema wakatouya nditika ukafura kumwe vaprofita, ndiye akazouya akatora chimiro chaSamuel akaapesa Samuel achikuburikidza nezvikiro. So ngatimboerenge mamwe maverses anoratidza kuti Satani pane zvimwe zvinhu zvaanokwanisa kutoita, asi kazhinji haashandi, asi inzira yaanoshandisa masvikiro, n'anga neuroyi. Mwari zvaasingashandidzani nazvo nekuti rima nechetse hazvidyidzani. Mwari haafambidzani kana kuti haadyidzani naSatani mukuronga zvinhu. So panapa tikaverenga kuna Exodus kana kuti Exodus chapter 7 pavhesi ya10 inoti zvonizvo: Moses naAroni vakapinda kuna Farao vakaita sezvavakarayirwa naJehovha. Aroni akakandira tsvimbo pasi pamberi paFarao napamberi pavaranda vake, ikashanduka nyoka. Ipapo Farao akadana wachenjeri nawaroyi, naivo idzo nyanga dzeIjipita, vakaita saizvozvo nouroyi hwavo, nokuti mumwe nomumwe akakandira pasi tsvimbo yake, dzikashanduka nyoka, asi tsvimbo yaAroni yakamedza tsvimbo dzavo. Panapa tikuti Moses naAroni vakaenda pamberi paFarao. Tese tinoziva nyaya nechekuita nekuti maIsraelites vabve mukati mumutapo kubva muIjipiti. So panapa vasvikapo, Aroni anokandira tsvimbo yake ikashanduka kuita ikashanduka kuita nyoka. Zvikanzi ipapo Farao akadanawo, vhesi 11, akadanawo vachenjeri navaroyi, handitika, naivo idzo n'anga dzeIjipita. Tese tinozoti Mwari haashandi nezvinhu izvi, haashandi navaroyi, haashandi nen'anga nesoforth. Dzakabva dzaitawo saizvozvo, which means tiri kuona Mwari ari kudivi roko, Satani ari futi zvakare kuridivi roko kwandika. Idzo dzikakandira tsvimbo dzadzo dzikatorowo futi chimiro chimwe chete, handitika. So inyaya kuti nhasi hachisiso chidzidzo chedu, but pane zvinhu zvakakosha zvatingaida kuti tidzidze pamusoro pezvakaitika. Neimwe nguva tichazodzokera tozodzidza, but pfungwa yakakosha kuti tibate nezvokuti tsvimbo dzavo dzakatorwa chimiro, handitika, chenyoka, dzikatoshanduka. Asi zvese izvi zvakaitwa kuburikidza nesimba raSatani. Akanga asiri Mwari akashanda nen'anga dzinawaroyi kuti tsvimbo dzadzichinje. Mwari paakashanda ndekusaidira Aroni, handitika. So which means zvakatokwanisika, zvinoto sezvataonapo Satani pane simba raanaka, pane zvaanotenderwa kuti aite. Zvinhu zvacho nadzo zvataonapa, kushandura kwetsvimbo dzichitora chimiro chenyoka, handitika, sezvati achiedza mukumisidzana naMwari. So zvaikundikana kuti svikiro iri ngirozi indiyokwanisa kutora chimiro chaSamuel ichitouya ichitotaura. Ngirozi yakaipa, handitika, itotora chimiro chaSamuel ichitotanga kutotaura, handika, ichitoziva information kuti okay, mangwana uchadai, itomutsanangura yotoita sechiprofita, asi ine nzira yakaita sei, ine nzira yakaipa. Ndo zvimwe chete futi zvakataona futi zvakare panapa zvakaita futi zvakare kunyanya kunekupi nekuIjipita, nekuti Mwari haashandi nevaroyi nevaoki nevasviki nemasvikiro, handika, ndo zvatokona. Then ngativerenge futi zvakare imwe nyaya yakaitika futi zvakare, timboona kuti zvinokwanisika here kuti ngirozi itore chimiro chaSamuel apyasa Samuel, iye asiri Samuel akafa, asi zvichiitwa kuburikidza nenzira yemasvikiro nenyanga nouroyi, inzira isingafambidzani. Ngativerenge futi zvakare imwe vhesi pana Exodus chapter 7 pavhesi ya20 inoti: Moses naAroni vakaita sezvavakarayirwa naJehovha, vakasimudza tsvimbo, vakarova mvura yakanga iri murwizi pamberi paFarao napamberi pavaranda vake. Mvura yose yomurwizi ikashanduka ropa, hove dzomurwizi dzikafa, rwizi rukanhuhwa. VaIjipita vakasagona kunwa mvura yorwizi, ropa rikavapo panyika yose yeIjipita. Vhesi ya22, n'anga dzeIjipita dzikaitawo saizvozvo nouroyi hwadzo, asi mwoyo waFarao wakaoma,
akasateerera sezvakanga zvarehwa najehovha. So panapa tinoona futi zvakare kuti mushure mekunge izvi zvaitika, n'anga dzeijipita dzikaitawo futi saizvozvo, asi dzakazviita norway wadzo. Ndozvataona futi zvakare pekumashure patawerenga futi pavhesi ya10 zvikanzi panapa idzo nyanga dzeijipita ndikaanzi wakaitawo saizvozvo norway wadzo. Saka zvinokwanisika kuti dzizviitawo futi norway wadzo ndika. So though the same thing futi zvakaitika pana Saul naSamueri paakanga afa, then akaenda kumuka nditika kumukadzi uyu anosvikirwa. Zvakaitwa futi zvakare norway wake mukadzi uyu. Ndozvo zvakaitika, akanga riri simba risana rakashanda, akanga asiri Samueri chaiye, mukadzi wakafa pana chivanoziva. Saka ndozvataona futi zvakaitika futi zvakarapa. Saka which means zvinokwanisika kana zvakambokwanisika kuti n'anga dzidziitawo zvimwe zvinhu zvakaitiko zvakadai so norway wadzo, zvaikwanisika futi zvakare kuti zvike pana Samueri. Ngativerenge futi mamwe maexamples nemamwe futi maexamples twake kuti tiverenge zvimwe zvinhu zvinomboitika, zvimwe zvinhu zvakamboitika. Pavhesi ya5 pachapter 8 yaExodus inobva yati Jehovha akati kuna Mozisi, iti kuna Aaron, tambanudzira ruoko rwako rwakabata tsvimbo yako pamusoro penzizi napamusoro pehova napamusoro pamadziva, urayire matacha kuti akwire panyika. Ipapo Aaron akatambanudzira ruoko rwake pamusoro pemvura yeIjipita, matatya akakwira akafukidza nyika yeIjipita. Vhesi ya7 n'anga dzikaita saizvozvo norway wadzo, dzikarayira matacha kuti akwire panyika yeIjipita. Which means n'anga futi dzeIjipita dzakaita futi the same thing. Mwari ari kuti ingazvi izvi zviri kuitwa nekusati kwaMwari, Satani akaita futi zvakare zvimwe cheto. Saka nemamwe anzwi hazvishamisi kutoona munhu ane chimiro achitobuda kuti ndini. Yese zvinokwanisika, but haasiri asi ingirozi yakaipwa ndiSatani ari kutora chimiro chemunhu iye achitoapera kuita saizvozvo. Ngativerenge futi zvakare imwe event yakamboitika futi panguva iyoyo pana Exodus chapter 8 pavhesi ya16 ndichiverenga kusvika pavhesi ya19 iri kuti, zvino Jehovha akati kuna Mozisi, iti kuna Aaron, tambanudza tsvimbo yako, urowe guruva rapasi rishanduke utunga panyika. Vakaita saizvozvo, Aaron akatambanudza ruoko rwake rwakabata tsvimbo yake, akarova guruva rapasi, utunga ukavapo pawanhu napazvipfuyo. Guruva rose rapasi rikashanduka utunga panyika yose. N'anga dzikaita saizvozvo nouroyi hwadzo. Vhesi ya8 n'anga dzikaita saizvozvo nouroyi hwadzo kuti dzibudise utunga, asi hadzina kugona. Utunga hwakanga huri pawanhu napazvipfuyo. Zvino n'anga dzakati kuna Faro, mumwe wavamwari. Asi mwoyo waFaro wakaomeswa, akasateerera zvakanga zvarehwa naJehovha. So panapa paitika futi nyaya yeutunga panapa futi paitika futi nyaya yekurova kweguruva repasi kuti rishanduke utunga hwepanyika. N'anga futi dzikaitawo saizvozvo nouroyi hwadzo. This time dzadzauda futi kutedzera, asi hadzina kukwanisa kuita sei, asi hadzina kugona ndika. Then pavhesi ya19 dziri kuyadzo dzakazoadmita kuti no, ndopazonzi panapa zvino n'anga dzakati kuna Faro, mumwe wamwari, asi mwoyo waFaro wakaomeswa ndika. Saka nemamwe manzwi nyanga dzakasvika pakuadmita, because pane padzaiti dzikaitawo uyo oito hatangofanana, simba ramwari nereizvo zvakangodini zvangodofanana, tungoita zvinhu zvakadangofanana, asi apa dzakasvika pakuadmita. Which means pane zvimwe zvinhu Satani zvanotenderwa kuita, kana kuti pane degree redeception, kana zvinhu zvanokwanisa kushandisa kufurira zvanokwanisa kuita. Asi zvinhu izvozvo kana chinge zvaitika vanhu vazhinji, especially vanhu vasiri vana vaMwari, kana kuti vanhu vasiri vana vaMwari vanopikisana nezvinoitika naMwari, vanofuririka vopedzisira vagamuchira nhema idzodzo handitika. So ndozviitiko zvatangoona zvakaitika panapa zvitatu izvi kubhuku raExodus, kuti 1 kushandura kwetsvimbo, then kumatatya, nechimwe chekupesa chatazoverenga chekushanduka kwemvura kuti ropa. Ndo the same thing futi zvakare zvakaitiko futi kushanda kwangoita Satani, ndo mashandiro akangoita futi zvakare pane mukadzi uyu anosvikirwa ndetika, akashandiswa naSatani kuti Satani akaapia ari muchimiro chaSamueri, akanga asiri Samueri chaiye, panga patogarwa ikanzo, sezvakangoita futi zvakare panguva yaAhabhu naJehoshafati. Ndo zvinochiitisa zvataona. Saka ndofunga yakuti Satani pane zvinhu zvaanotenderwa kuti aita ndika. So zvimwe zvachona zvanotenderwa kutora chimiro chemunhu akafa ozviratidza kuvapenyu ofungidzira kuti munhu akafa adzoka kuupenyu. Asi takadzidza pachidzidzo chechipiri, Bhaibheri ikanyatsa kubudisa zvakare pachena kuti munhu kana achinge afa
haana chaanokwanisa kuita sei, haana chaanokwanisa kuita, haakwanisi kudzoka kubva kuwakafa. Nekuti tikadaro zvinobva zvakuita sekutenge bhaibheri kuita sei riri kuzvipikisa. Rekeni ngoti dzokororei mavhesisi atakaverenga pachidzidzo chechipiri anoedza kubuditsa pfungwa yekuti zvechokwadi kana munhu achinge azorora, kana munhu achinge afa, haakwanisi kudzoka kumusha, hapana communication yaanonga nayo kuva nevanhu vechivapenyu. Takaverenga mukarangara, takaverenga kuna Job chapter 7 pavhesi ya9 kusvika pavhesi ya9 to 10 yaitsanangura nyaya sokupera kwegore nokunyangarika kwaro. Saizvozvo munhu unoburikira kushero haangazokwirizve, haangazodzokeri kumba kwake nenzvimbo yake haingazomuzivi. Ndozvinotaura shoko raMwari kuti haakwanisi kuti aite seadzokera. Saka panapa even mukazvinga pavhesi ya12 yaJob chapter 14 pavhesi ya12 navhesi ya14 inoti saizvozvo munhu unowata pasi akasazomukazve haangazomukizve kusvikira denga rapera, haangamukizve pahope dzawo, which means munhu kana achinge afa haazomukizve pahope dzawo izvozvo kusvika denga rapera kana kusvika pakuipa Jesu kechipiri. Kana munhu vhesi ya14 kana munhu achinge afa angararamazve here? Ndaimira hangu mazuva ose kutambudzika kwangu kusvikira pakusunungurwa kwangu kuchisvika. Kana munhu achinge afa haachararamizve, munhu iye anonga atoita sei, munhu iye anonga atofa. Tikaona futi zvakare nyimwe nyaya takambodzidza nezvayo pana 2 Samueri chipiri chapter 12 pavhesi ya3 mumwana waDhavidhi pakanga pazvikanzi, asi zvino wafa hake ndichazvinyimireko zvokudya, ndingamudzosazve here? Ini ndichaenda kwaari, asi iye haangadzokeri kwandiri. Which means kana munhu achinge asvika pachimiriro chekuti afa haakwanisi kudzokera kwatiri, asi isu tisingatoenda kuchimiro chavo. Handitika ndozvataona pano. Tikaendeka futi zvakare mwenyaya yanga iri kuna Isaiah 38 pavhesi ya9 pavhesi ya1 yaitsanangura zvino nemazuva iwayo Hezekia akarwara kusvikira pakufa. Muprofita Isaiah mwanakomana waAmasi akasvika kwaari akati kwaari, zvanzi naJehovha, chirayira nhaka yako nokuti uchafa haungararami. Ndoshoko rakasvika futi kwakare kuna Hezekia pakanga kurwara zvanzi nokuti uchafa haungararami. Which means kana munhu achinge afa achararami. Saka munhu asikachararama anodzoka sei kuvapenyu iye afa. Saka tokondi kufa nekurarama zvinhu zvakatosiyana. Kana uchinge wafa hauchararami. Kana chiti munhu haachararami hapana chaanokwanisa kuita, hapana chachakwanisa kuita ndika. So ndopfungwa iripo. Even mukazviverenga kuvhesi ya10 navhesi ya11 yesame chapter inobva iti, ndakati ndichapinda pamasuo eSheol achiri masikati pamazuva angu, ndatorerwa makore angu anga asara, ndikati handichazooni Jehovha, iye Jehovha panyika yavapenyu, handichazooni vanhu pamwe chete navagere panyika. Aitozvo kana munhu achinge afa haazokwanisi kuona zvefuti vanhu pamwe chete nevagere panyika. Saka nemamwe manzi pfungwa rekungoedzobusa pana ndiko kana achinge afa hapana haakwanisi kudzoka, hapana chaanoziva. Sezvo takambodzidza futi pane chidzidzo chechidzo chatakaita part 2 chaibata pamusoro pekuti munhu akafa hapana chaanoita sei, hapana chaanoziva. Takaverenga izvo kuna mapisarema 146 pavhesi ya4 inotsanangura nyaya yekuti iye kana achingaita even manhu avo kana mathoughts avo zvese zvinobva zvapera. Nditika tikaverenga futi kuna mapisarema muparidzi chapter 9 vhesi ya4 kusvika pavhesi ya6 yaitsanangura nekuti hapana chavanoziva kana munhu achinge afa, kunyange rudo rwavo, godo ravo, kuwenga kwavo, zvese zvinobva zvapera, hapana chaachaziva. Ndika tikaita futi tikaverenga futi muparidzi chapter 9 pavhesi ya10 yaitsanangura nekuti zvose zvinowana ruoko rwako kuti zviite nesimba rako rose, nokuti hakune basa kana zano kana zivo kana uchenjeri kuSheol kwaunoenda. Ndo chimiro chinonga chine vanhu vanonga vakaita sei, vakafa. Hakuna basa raunokwanisa kuita, hakuna zano, hakuna zivo, hakuna uchenjeri vari mustate yakadaro kusvikira pazuva rechimoko. Saka nemamwe manzwi zvaisakwanisika kuti Samueri aite sei, adzoke kuvapenyu. Sezvatadzidza kuti takaona kuti panapa akanga asiri Samueri akanga adzoka, asi kwakanga kuri kushanda kwaSatani kana kwengiro dzakaipa dzakauya dziri muchimiro chaSamueri. Uye futi zvakare pane imwe futi nyaya inoshandiswa navanhu iri kuNew Testament pamusoro paRazaro nemupfumi pese pakanga wafa. Ndikani kuverenga mavhesi aya2 kuna Luke, ndo pane nyaya yachona pana Luke chapter 16 changoverenga pavhesi ya22 na23 then ndozotsanangura kuti the whole chapter yese ndakaiverenga. Kuno ane time ende munoverenga chapter yese munhu kuti Kristu akanga atsanangura nezvechi. Kani kuverenga mavhesi aya2 iri kuti zvino murombo wakati afa, vatumwa vakamuisa pachipfuva chaAbhurahama, mupfumi akafawo akavigwa. Zvino ari muHadhesi ari pakurwadziwa, akatarira kumusoro akaona Abhurahama ari kure naRazaro ari pachipfuva chake. Saka vanhu vazhinji vanobva vatora nyaya yebva kuti muri kuona munhu kana achinge afa anotorwa oendeswa mumaoko rwani, munhu maoko
sori pachipfuva chaAbhurahama ndopakanga ari papo vachifara vachiita seuye akanga ari muHadesi achichema vachirwadziwa ndirika. So muchazoona kuti according necontext yenyaya yakanga ichiitika, Kristu akanga ari kutaura pamusoro pezvinhu zvatinofanira kuprioritize kana zvatinofanira kukoshesa mukati meupenyu hwedanika. Muchiona kuti pavhesi ya13 yese muchapera nototaura futi zvakare kuti hazvikwanisiki kuti tiseve mamasters 2 andika ndofunga yakanga isanangwa nezvayo. Akabudisa futi zvakare pavhesi ya15 kuti icho chinonyanya kukudzwa pamberi pano isina abomination mumaso aMwari andirika. So vhesi 16 panapa Kristu anofanira nyatsa kutsanangura kuti munofanira kufokasa nezveumambo hwaMwari andika. Then patinozosvika apa akanga akutsanangura pamusoro akanga akutaura pamusoro paLazarus neThis rich man vakapesa mwakanga muheu mwakanga ari kuheaven anika. Which means I'm going to say kuti Kristu mukareka from verse 1 tichitsika kusvika panopera chapter, it was a parable yakanga ichitsanangwa naKristu. Kristu akanga achiedza kubudisa imwe pfungwa yakakosha, asi akashandisa nzira yekutaura nemufananidzo, ndo akashandiswa panapanika. Kana ndikatora dzidziso iyi iri pana chapter 16 yaLuke tikaitora literally handidika tiwani tichapesera taakutenda futi zvakare kuti vakafa pane chavanoziva. Tinopesa takutenda takuramba futi mavhesis ose atakaverenga pachidzidzo chechipiri andika nemamwe nandabva kuverenga atakatsanangura pachidzidzo chechipiri nechekuti nechimwe zvakafa kuti vakafa pane chavanozivire kana kuona kuita mavhesis ese watinopesa takumapikisana nezvawo. Uye futi zvakare tinopesera futi takubvuma futi zvakare pfungwa yekuti munhu wese akarurama kana achinge afa anoenda muchipfuva chaAbhurahama andika. Zvinobva zvaita sekuti titende futi zvakare kuti Abraham ndiye comfort place kandi ndiye source yamafaro evanhu vanongoita sevanhu vanongoita. Ndozvatinopesa futi takutenda futi. Tozopesera futi takutenda futi kuti a drop of water inokwanisa kukwinja hell sezvatakaona paparable yekutsanangurwa kwayakaita ndika. Uye futi zvakare topesa futi takusuggesta futi kuti vanhu vakafa vanokwanisa kuuya kunoparidza nekuita nekunodzidzisa vanokwanisa kuuya nekuzotiparidzira. Tozopesa futi takutenda izvozvo sezvataona kuti zvinopikisana futi zvakare nezvataita nezvatakadzidza. So Jesu apa pakanga ari kutsana it was a parable kana vakanga vanofananidzwa nika. Ndosaka maona mawedzi akashandiswa mamwe masymbolic language zvakaita sana bosom andika sepachipfuva ndika nana great gulf andika nefinger of water yakashandiswa mamwe matems akashandiswa andika. So zvese tinozotoka ngori mufananidzo. Uye mavhesis atakaverenga mupari chapter 9 verse 5 achidzika, Job chapter 14 verse 10 kusvika pa12, mapisarema chapter 146 verse 4 naLuke tomafananidza nevhesi riri kuna Luke chapter. Zvose zvinobva iwa mavhesi anosangwa pamusoro poti vakafa pana chavanoziva. Saka nemamwe anzi clearly it was a parable. Kristu akanga atsanangura pamusoro pekuti chatinofanira kuprioritiza zvinhu zviri kumberi. Hatikwanisi kuseva ma2 masters. Tofanira kuprioritiza kuti magumida changa yakaita sei. Tofanira kugamuchira Kristu, tofanira kufokasa ande hatikwanisi kuseva mamasters 2. Tinganakirwa iri panyika asi ko magumida akamira sei. Saka nemamwe manzi ndobvungwa huru yakanga ichidzidzisa. Akanga asiri kutaura pamusoro pechimiro chakafa wakafa kana vachinge vafa vanoenda kudenga kwete. Akanga ataura pamusoro pezvinhu zvatinofanira kuprioritiza mukati meupenyu hwedu. Hatisevi mamaster 2 kana tasarudza Mwari tosarodza Mwari, kana tasarudzwa upfumi hwepanyika pano tofokasa saizvozvo. Asi iye according to Kristu anotikurudzira kuti tifokasa neumambo hwaMwari sezvatinodza pavhesi ya16. Ndo nyaya iripo, ndo mandirangu anoita pfungwa iri pana Luke chapter. It's not a real story, asi Jesu akanga asiri kudzidzisa pachimiro chakafa. Akanga achidzidzisa pamusoro peupfumi uye ukama uye kuti hakuna munhu anokwanisa kuseva vaanatenzi wawira ndiri katofanira kana tafunga nazvomwari toita zvomwari. Ndo zvakanga achiedza kutsanangura futi zvakare paparable. Then futi pane imwe futi nyaya iri kuna zvakasarurwa inotsanangurwa nevamwe vachiitora futi zvakare ine literal sense. Iri kunotsanangura pamusoro pemweya yevanhu vakafa ndirika vakanga vakaurayiwa nekuda kweshoko raMwari. Iri kuna zvakasarurwa chapter 6 pavhesi ya 9 kusvika pa11. Regai ndingoverenge nyaya iyoyo tobva tangobata nezvayo. Inoti panapa vakati azarura chisimbiso chechishanu, ndikaona panyasi pearitari mweya yavanhu vakanga vaurayiwa nokuda kweshoko raMwari nokupupura kwavakapupura. Vakadana nenzwi guru vachiti, tenzi mutsvene wazvokwadi, mucharega kutonga vanogara panyika nokuwadziwa ropa redu kusvika riniko. Ipapo mumwe nomumwe wavo vakapiwa nguo chena, vakaudzwa kuti vambozorore chinguva chiduku kusvikira vamwe varanda pamwe chete navo nehama dzavo dzaifanira kurava saizvozvo dzaifanira kurava saivo
waringaniswa wose. Saka panapa tokona panapa pfungwa iyi vanhu vazhinji vanobva vaitora zvangu pane mweya vanhu vakatofa yakatoonekwa iri pasi pearitari ndika ichitodanidzira kuti pamusoro pejustice kuti chichangoripirwa rini pakutambudzwa nekure kwatakaitwa handitika. So tese tinozoti bhuku razvo rakazarwa ibhuku rakanyorwa nemufananidzo unotoda kuti ritsanangure kunzi zvirinoreva kuti chi pamusoro pepfungwa. Before ndisandaenda kure dongoti ndingokurangaridze futi zvakare kuti nekuda kumavhesis ose atakaverenga aibudisa pachena kuti kana munhu achinge apa hapana chaanoziva. Saka vanhu ava zviri kuratidza kuti vanoziva uye vanorarama sezvo tambukadzidza kuti kana machinge apa achararami hapana chaanoziva. Zivo, godo ravo, kuvenga kwavo zvese zvinobva zvapera according nezvirapa zvizo zvatiri kuona. Saka which means nemamwe manzwi zvinhu izvi pane zvazvinoreva zvisiri izvo zvatiri kuona. Zvinofanira kuti zviwane kutsanangudzo yacho kuti zviri kureva kuti chii. Ndichangoti verenge rimwe vhesi inokwanisa kutibatsira kuti tinzwise kuti pfungwa iri kuedza kubudiswa apa pandekuti chii. Ndichaverenga kuna Genesis chapter 4 pavhesi 9. Ndofuti rimwe vhesi inoshandiswa but ichatibatsira kuti tinzwise kuti pfungwa yandiri kuedza kubudisa ndekuti chii. Genesis chapter 4 vhesi 9 inoti panapa, ipapo Jehovha akati kuna Kaini, aripiko Abheri munun'una wako? Iye akati, handizivi, ndini mufudzi womunun'una wangu here. Akati, waiteiko? Inzwi reropa romunun'una wako rinodanidzira kwandiri panyika. Tese tinozoti Kaini akauraya munun'una wake Abheri handitika. Then Mwari akamubvunza, waiteiko? Hazvo kuti Mwari akanga asikaziva asi aida kumuratidza kuti ndiri kuziva zvaitika. Then panapa Mwari anobva ati inzwi romunun'una wako handitika rinodanidzira kwandiri panyika. Saka sorry, akati inzwi reropa romunun'una wako rinodanidzira kwandiri panyika ndika. So which means Mwari pfungwa yaakanga achiedza kubuditsa panapa ndeyekuti pane inzwi rinoshandiswa navazhinji rinoti justice rikuedza kubudiswa kuti pane zvinhu zvinoitika mukati. Zvinhu zvatinoita kazhinji kachona pane maconsequences kana zvinhu zvinoteera zvinozoitika kumberi handitika. So these people according nezvatiri kuona vanhu avo mweya yakanga iri pasi pearitari iri kunzi yaichemera for justice handitika. Kukanzi panapa ndo zvatiri kuona panapa painzwi remunun'una wake rinodanidzira mumaoko akandika inodanidzira mumaoko aMwari andika kwandiri panyika. Saka tese tinozoti Kaini akanga afa, sorry, Abheri akanga afa nditika aureva naKaini, hapana chaiziva. Asi chirongotsanangwa nezvacho panapa ini zvinhu zvine chekuita nekurwisa kwejustice, kwete kuti vanhu vaya vakafa ndo vanhu vachirwisa their justice handitika. But chatinoona ndechekuti Mwari mukutsanangura ari kuedza kubudisa pamusoro pekuti nekuda kweizvizvi panofanira kuitwa zvinhu zviri justice handitika. For example, let's say okay, mire ndisandaenda kure rege ndimbotsanangure nyaya iyi. Pane rimwe vhidhiyo randakamboona remumwe mukadzi akanga aine murume akanga ari musoja akaenda kuhondo akarwa kuhondo ikokoko. Then murume uyu akafira kuhondo. Pane zvakaitika ikoko akanzi akonzeresa rufu rwavanhu akawanda mamwe masoja akauraya masoja. Saka rekodhi yake even akafira kuhondo rekodhi yake yakaita sei yakabva yatowateta nditika. Saka haana kuvigirwa even kuHeroes Acre kunovigirwa mamwe magamba akabva aenda akangotorwa akangonzi munhu akakanganisa zvakadai. Saka haadhisevi kuti avigirwa parekodhi yakanga yatobhedhi. So mukadzi wake ainzwisisa nyaya iyi kuti no handiso zvakaitika, akarwisa akaedza kutsvaka nhora kubudisa zvose pachena kuti no murume wangu haana mhosva, airwisa rekodhi yemunhu akafa kuti ive clean handitika. So this is the same thing zvatiri kuona panapa, ingori rekodhi yevanhu akafa kuti ngove clean handika. Asi kwete kuti pane chakashata chawaita, no, hapana chakashata chakaitwa naKaini, hapana futi chakashata chakaitwa nemwe yakanga. Asi nekuda kwekuti marekodhi zvinotenge vanhu vaita zvakashata kana nekuda kuti vanhu ava vakauraya nekuda kwekupika kwaKristu vaitorwa sevanhu mhandu handitika, sevanhu vanoita zvinhu zvisina kunaka savakauraya. Saka rekodhi iri panoitwa judgment handika, ionekwa zvechokwadi vanhu ava vakafira nyaya idzi zveissue here zvavakafira kuti chokwadi here. So panapa ndozvobva zvatsina kuwa. Saka mukadzi pakarwira rekodhi yemurume wake, murume rekodhi yake yakabva yava clean, akabva atonzi awe aclean handika. Nemamwe manzi akabva atotorwa kunzvimbo kwanga ari paya kwanga akavegerwa akaendeswa kuHeroes Acre pakaitwa maseremoni senyika kunzi zvechokwadi akanga ari gamba. So this is the same thing futi akazvi ndo maitikiro azvakada kuita pazviso zvataona kubva kuna zvakazarwa naGenesis. Ingori nyaya yejustice, haisi nyaya kuti vakafa vanodzokera. Asi tese tinozoti nyika ine kune maheavenly beings and maangel ari kuona sezviri kuitika. Saka sometimes panoda judgment kuti zvionekwe zvechokwadi kuti vanhu ava mafiro avakaita nestate yavari, mafiro avakaita waideceiva here
kana kuti panoda kuti paitwe justice, paitwe judgment, zviwanikwa zvichiwa kuti no, these people they don't deserve it. Mukazvinda kunambukira zvakazvata unobva zvonzi pakastofukira zviri kunzi ngawamboti mire mbichana kusvikira wamweni wari pamberi pawo wapindana futi nedzawakapindana nadzo dzekuurayiwa nekuti kubuka kwapagrace, then aparisonzi wakazopiwa ngochina, which means record yavo yakafa yava clean pamusoro pejudgment. So the book of Revelation itsunangura pamusoro pejudgment. That is the main point iri kuedza kubudiswa. Itsutaura pamusoro pechimiro chawakafa nekuti wakafa hapana chavanoziva, havakwanisi kuchemera clean record. Ijudgment iri kuitwa, asi pari kungoshandiswa mawords aya kungoedza zvangofanana apa. Tisi tinozoti inzwa ropa ridaidzira ndirika ropa hapana charinoziva ridaidziri, kana munhu achinge afa futi zvakare hapana chaanoziva. Ngodorawo kuenga kwawo zvese zvinongwa zvapera zvazvo, even nerudo rwavo zvese zvinongwa zvapera zvazvo pavanofa, sezvo takatsa kubva kuna muparidzi. So ndonyaya itongotibati nezvakuti zvakanga zvisingareve kuti vanodzoka kandi pane chivaroziya kandi pane vanhu vari kuchema, asi zvaive zvine chekuita nerekodhi yavo yainzi inofanira kunge iri clean. That is the main purpose. Tichazobata hedu zvidzidzo zvemuna zvakazarurwa, tichizobata chimwe nechimwe chonoti I think zvinozotibatsira kuti tinzwise pfungwa futi zvakare zvakosha. So ndo chidzidzo chatanga tinacho chidoti tipendere pane zvidzidzo zvatakaita zvine chekuita zvinenge nemusoro wekuti chimiro chawakafa. Takabata part 1 ndikaona kuti munhu chi, papart 2 tikati wakafa pane chavanozira kana kukwanisa kuita, then part 3 yanhasi ndo yatabata tikaona izvo kuti izvo zvipoko zvimbori according nezvataona nezvimwe zviitiko Satani zvaanokwanisa kuita mukati mebhayibheri. Taona izvo kuti zvinongoreva kuti ndi Satani anouya otora chimiro chemunhu akafa, even kutopinda mukati memunhu akafa, mukati mevanhu vapenyu. Satani anenge ototanga kutotora semufi, totanga kutosvikirwa ndinenge adzoka, kwete haasiye. Panguva yaJesu maevents yakatomboitika vanhu vaitosvika mweitsvi nechidanidzira nditika Kristu achibva ngoibudisa vheri. Saka zvinokwanisika kuti vanhu vanozviexpose mweitsvi nezvinhu izvi zvinotoitika, munhu anokwanisa kutopindwa nemweya yakaipa, ototanga kutotaura zvakawanda, ndakauya nhanhingi so asi kushanda kwemweya zvinenge ichiitika. Even pakaitika zvinhu zviri supernatural zvinokwanisika kana Mwari achingazvitendera, sezvatakaona zvakaitika pazvidzo zvataona panguva yaSauro. Taona futi zvakaitika panguva futi yeAhabhu, pane maevheni futi akaitika pakatokarwa ekanzo handitika pakazomweya zvine kazoti ndakwenda kundonodaiso ndinoita yanhema kumaprofita akanika. Tikaona futi zvakare maEgyptians, tsvimbo dzikashanda kuita ropa, mvura ikachinja kuita ropa, tsvimbo ikachinja kuita nyoka nezvimwe maevhens ataona zvese zvakanga zvichiitwa nen'anga nevarwi veEgypt, zvese zvaiitwa neuroi hwadzo, asi Mwari aita zvake nezvokutiwo. Saka Satani pane zvinhu zvaanotenderwa kuita handitika. Uye futi zvakataona futi zvakare kuti Old Testament nezvatambodzidza kuti pane mamwe maevhens aitotendwa kutenda kuevheri, Mwari panonga atita makanzusi aitoapiwa. Panguva yaJobho zvakaitika, panguva futi yeAhabhu naJezepi, panguva yeAhabhu naJehoshafati zvakaitika futi zvakare. Ndo zvandotendera futi zvakare zvakare, ndo zvandobvuma futi zvakare zvakaitika futi zvakare, even panguva yaSamueri yaSauro paakanga akutasana nerufu rwake achirwisana nemaFiristia. So hakusi kumuka kwakafa, wakafa pano achivanoza. Ndokurudzire futi zvakare kuti mubate chidzidzo chekutanga nechechipiri chatakaita muve nenguva yakanaka. Amen.